Mwari vatidzira sei iwe unopengera iwe unosenda ningu yakareba sei nditsvaka hope zvauri uchinivhiringa pano iwe hope medhami unopengera iwe ndakachowa ngoma pamjolo apa miwe usafa wakanyeperwa pamjolo apa miwe ngoma wabvumaka apa miwe pamjolo wakachowa izvo mjolo hatichatauri kungoramba katu chete katu kakadai 1 2 wakutoda dhami kusvisvina dhami kuti chii chiri kuitika haungazvinzwisisi ngoma uku dawaidza ndavana mazamanga ndisingasi kuvata nokuda kwemjolo uyu waisada watonivhiringa ipapo ndokwangoitotobarigwa kwangu pa5 days dzose dzapfuure asi vakadzi vachafariri tizorora uchireva kuti chisahwira uchitoona ndauya pano kudai so kumba kwandabva uko hakuna kumira zvakanaka wawa ndine namba dzandanga ndakasevha kuti simendi ndandichitogeza izvezvi foni ndobva atanga kufona munhu uyawe madhamu ndobva wandidedza handatozongobunda ndakarova bara ndikatirega ndiende kwatobiasi ndakatoshaa kutoti kusahwira nemhaka yawo kazara tindisikokoza iwe unoramba wakaderera ipapo vakadzana kupisa nemafuta nhamo saka yangu iri nane sahwira iye wakaisa vakadzi panyika uyu abati mwari pavakadzi ipapo